Mamukasi muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Ndine email iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu zvakangooma hazvo vedu vari kutsvakawo rubatsiro on behalf of her cousin sister uyo anonzi Portia. Nyaya yavakanditumidzira yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchizoverenga nyaya iyi. Inyaya iri kutirwadza sefamily, hatichazivi kuti toita sei. Kubva gore zvaratanga vedu tapera mari. Kana paine munhu anokwanisa kutibatsira ngatibatsirewo. Ini ndiri kuno kuIreland. Ndinoda kuti muge muchizondiverengerawo tsamba yangu yandakunyorerai. Zvinhu izvi hazvina kuitika kwandiri, asi zvakaitika kumunin'ina wangu, my cousin sister. Zita rake anoitwa iye Portia, ane 33 years, ari kugara kuZim uko kwaari kugara kuHarare. But takaita decision last night as a family kuti vange vachimboenda zvavo kumusha. But Portia ari kuti kana akawana nguva dzaanogona kumboita sekunge ava kugona kutaura, anochema achiti kumusha kwamava kundiendesa mava kutonondiurayisa ikoko kumusha. Anoti kana akabvunzwa kuti uchaurawa nani kumusha ikoko, haakwanisi kuti ange achitaura, anobva atoita sekunge munhu atobatwa voice. Manje muHarare macho munodhura kuti munhu ange achinzi agara muHarare. Kunodiwa mari dzemarent, kunodiwa mari dzokudya, uye zvekare vanhu vane vana vaviri. Mukoma ndakamboedzawo kubva paakatanga kurwara kutumidzira mari, but inini kusaidi kwangu zvinhu zvakatondiomera. Nditoriwo mubishi rekuti ndige ndichigona kuzounza murume wangu kuno kuIreland sezvo ndakauya kuno last year. Saka zvimwe zvikwereti zvatakakwereta vanhu hatisati tatokwanisa kuzvibhadhara since last year. Zvino rino gore tava tawirwa nedambudziko. Mari sofa dzatadyiwa nen'anga dzinosvika kuma $4,000 dzatabatanidza as a family, tichifamba mun'anga dzakasiyana siyana. Dzimwe n'anga dzamunotoona pamasocial media takaenda kwadziri tichidawo kubatsirwa, asi chakabuda hapana. Taingopiwa tsananguro dzekuti akabira munhu akaromba, ndokusaka akazobatwa nestroke. Mukoma tikaenda kunana chiremba zvinonzi iye akaita brain damage. Ameno kuti brain damage iyoyo yakabva pai. Umwe chiremba akati zvakakonzereswa nehigh blood pressure, stroke yehigh blood pressure. Saka mari ndiyo yatisisina nekuti tinge tichiramba tichienderera mberi nekutsvaka rubetsero, nekuda kwekuti munin'ina wangu uyu iye anoti akarohwa mbama nechipoko chemukadzi uyu waakange achimboshandira muHarare makaremo umo maari kugara. Nyaya yake achitsanangura, uye zvekare pamunini murume waamainini Portia vanoti ivo vachitsanangura vakati izvi zvakaitika mushure mekunge vaba kekutanga pavakazoda kuti vange vachiba jewelry yakange iri mubedroom memufi, ndo pazvakazoitika. Vakatanga kushandira family iyoyo kudhara. Bamunini ndivo vakatanga kushandira muridzi wepamba ipapo murume wacho asati afa, achizosiya mudzimai wake agerepo pamba ipapo. Vakange vachishanda security, private security pamba ipapo. Sezvisineiwo hanzi Garden Boy ainge aripo akange ari mudhara wechikuru wekuMalawi akabva achizoshaika. Mushure mekunge gardener iye ashaika, bamunini vakazopinda basa reuGarden Boy vachizonosangana nemunin'ina wangu vakazotanga kufambidzana. Saka vakashandapo kwemakore akati wandei. Kana varisa pamunini handizivi zvangu, asi munin'ina wangu akashandapo kwe8 years achigarapo nemurume wake vachishanda. Iye Portia akange achishanda mumba, murume wacho achishanda saGarden Boy. Mukadzi wavainge vachishandira
vakange vachinzi Antirumbi, avo ndakange ndichitovaziva. Antirumbi ava yakange iri n'anga, but vainge vasingaiti zvekungorapa munhu wose, but taingoziva kuti boss waPortia anoita zvekun'anga, uye zvekare vana vavo vose vari kuAmerica. Zvimwe handizozivi hangu, ndiri kungotaura zvatakaudzwa nabamunini mugroup mushure mekunge tavabvunzawo mibvunzo yakasiyana-siyana. Saka mushure mekunge vashanda vazvara vana vavo vagarapo ipapo, ndipo apo Antirumbi pavakazongofa mushure mekunge Antirumbi vashayika. Iye Portia anoti ainge akapiwa mutemo wekuti kana ivo vasi mubedroom ainge asingatendedzwe kupinda mubedroom. Kutsvaira kwaakange achiita mubedroom maAntirumbi, bosi vake aingopindamo kana varimo, uye zvekare kana akanzi anenge apedza kuwacha neko aina hembe ava kudziisa mumadrawers, aitofanira kuti ange achimirira ivo vobva vachizoenda naye kubedroom. Ndiwo mutemo uyo waakange akapiwa. Mushure mekunge Antirumbi ava vazoshayika and then she passed away, vakange vachigarapo ipapo, vakange vaine kakoteji kavo kainge kakanaka. Ndakatombovashanyira zvangu. Antirumbi akange ari munhu ainge ari right kwazvo, akange asingadadiri munhu. Vana vacho zvinonzi vakazobva kuAmerica vakauya vakaviga amai vavo. Mushure mekunge vaviga amai vavo, chimwe chiitiko hanzi chakaitika ipapo, hanzi ivo anti ivavo vakavigwa pasina kuitwa any body viewing yakaitwapo. Hanzi vakangovigwa pasina kana akambovatarisawo, sezvinoitwa nevanhu vose kuti kana mufi achibva kumochwari anoitwa body view before achienda kunoradzikwa. Ndo zvimwe zvakataurwa nabamunini zvavanoti zvakavakatyamadza kuti sei munhu asina kumborara mumba make, uye zvekare vasina kumbomuita body view. Saka vakazoenda vakanoradzikiwa kumakuva. Mushure mekunge funeral yaitwa, vakabva vachizonzi varambe vakagarapo pamba ipapo. Vana vacho vakazoti vadzokera kuAmerica, ndopa vakazotumidzira message kuna bamunini naPortia vakati, we thank you nebasa rose ramakaita muchishandira amai vedu, but unfortunately isusu semhuri tatowana munhu ari kuda kutotenga imba, saka we are giving you and your husband 2 months kuti munge muchibvawo paproperty yedu, because we have already paid your final month salary. Ndo zvavakandiudza pamunini izvozvo. Mushure mekunge ivo vaona kuti vatodzingwa basa, uye zvekare vava kutoda kutoshaya pokugara, hanzi pamunini ndo vakazoya neidea yekuti vange vachizoba. Saka vakazotanga kuba zvinhu vachitengesa. Ndopa vakazotanga kupinda mumabedroom vachiba jewelry nezvimwewo zvavaiona kuti zvinogona kuzotengeseka. Saka zuva racho iroro pazvakaitika muna January, hanzi murume akange ari downstairs, iye Portia ndopa akabva achizoenda mumain bedroom yaAntirumbi, umo maakange achifungidzira kuti aigona kuzowana mari kana goridhe kana zvimwe zvavaikwanisa kutengesa, vakatanga kabusiness kavo. Saka anoti iye paakangopindamo mubedroom, hanzi ndo paakangotanga kunzwa dzungu, ndokubva achizoona rima mumaziso ake. Mushure mekunge aona rima mumaziso make, ndo paakangonzwa arohwa mbama nemunhu waasina kuona, akatanga kuridza mhere. Bamunini vanoti vakazomhanya upstairs vakasvika vakaona Portia achingodzungaira asingachazivi kuti ainge aripi, ari mubedroom imomo. Vakatorana nemukadzi wavo vakabuda panze. Ivo bamunini vanoti pavakange vari mubedroom vaita sekunge vakange vachinzwa kuti mumba makange muine munhu ainge achifambamo, vachinzwa mafootsteps. Saka vakazotanga kufamba vari voga vasati vatiudza, vakaenda kumaprofita vachipiwa minamato, kusvika munin'ina achizoita stroke, muromo ukaenda parutivi. Mari dzatabuda dzakawandisa, kana neni ndasvikawo pakuzoita give up. Mari handitorina, apa ndini breadwinner kumhuri kwedu, nekuda kwekuti ndiri kunoku kuEurope. Imwe pressure yandiri kupiwa mukoma handikwanisi kuti ndirambe ndichingoti kana ndashanda mari yose yoenda
yoenda paurwere hwemunin'ina wangu, nekuti neniwo ndine zvandiri kurongawo kuti ndinge ndichiita zvatakaronga nemurume wangu. Ndava kutotya kuti ndichaita sekunge ndichakonzeresa ruvengo pakati paamai vangu naamai vaPortia, because amai vangu vari kuti iwe kana kuri kunzi uri kuona kuti mari hauna, usaramba uchingoburitsa mari. Apa ndinozonzwawo tsitsi kana ndakatarisa munin'ina wangu achirwara sekurwara kwaari kuita. Takadyirwa 4,000 mukoma ikasvika pakupera nen'anga. Ndiri kudawo rubetsero. Handizivi kuti mhuri yeZimbabwe yanguwo nyaya mungaitonga sei, uye zvekare nderwupi rubatsiro rwamunogona kuzotipa semhuri tikwanise kuponesa mweya waPortia. Mhuri yeZimbabwe ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu wei, anzi mari hatisisina, mari yapera. Do you think kuti akarohwa nechipoko here kana kuti akangoitawo BP, sezvo ari munhu akangomiswawo basa asina kutarisira? Tell me what you think. Kana kuri kunziwo munenge muri vana chiremba, tibetsereiwo. Do you think kuti chikwambo chipoko here chakamurova mbama kana kuti iBP yakakonzeresa kuti ange achizostroka? Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi ndiri mukadzi, ndine makore 38 years ekuberekwa, ndinogarawo kwaRusape. Ndakaberekwa mufamily yedu tiri 5, vasikana tiri 4 nemukomana 1. Ndini first born mumba medu. Baba vangu vachiri vapenyu. Ndini ndaiva favorite child yababa vangu. Ndichikura ndichitori kuprimary ndakatanga kurota zvinhu zvinoitika, plus ndakangokura ndiri mwana anongofarirwa nevanhu zviya zvekuti vanhu vaitoti dai vana vavo vainge vaine hunhu hwainge hwakaita seni. Baba vangu vakazoshaya ndava ne19 years, ndainge ndapedza hongu form 4. Vanin'ina vangu ndivo vainge vachiri kuenda, saka ndakaona kuti ndaifanira kutsvaka zvokuita kuti ndibatsire mama kuchengeta vanin'ina vangu. Ndakawana basa pane imwe kambani muHarare, ndokubva ndava kutoshanda. Ndaida capital yekupota ndichinoorder zvinhu kuSouth Africa. Mazuva iwawo ndipo paifaya Joni, so ndakawana capital ndokubva ndatora passport yangu. Passport yangu yakati ichibuda paya, ndakabva ndajoina rimwe group revanhu vaienda vachinoorder kuSouth Africa. Apa ndini ndaitova mudiki pagrupu iri, ndaiva ne20 years. Ndakatanga kupota ndichipinza zvinhu zvaisawanikwa muno. Ndakatanga kuita mari, zvinhu zvikatanga kufaya, ndichichengeta mama nevanin'ina vangu. Ndaitokwanisa kubhadhara mafees vanin'ina vangu ndichivabhadharira. Life yangu yaingoflowa so, but handina kwandakange ndaenda kuti ndipiwe mushonga weLucky. Munin'ina wangu wandakasiyira akatanga kuita jealous zviya zvekuti airwadziwa kuti ndini ndiri kuchengeta munhu wese mumhuri ndichibhadhara fees. Saka munin'ina wangu akapedza chikoro paya ndokubva ada kutsvaka basa, ndokubva arishayiwa. Akabva aenda kune vamwe mbuya vainge vari n'anga, ndokubva azoita zuva raakanditi ndiperekedzewo ndinoda kunogezwa munyama. Ndakatomboda kuramba, but munin'ina wangu akabva anditi ukaramba nekuti iwe une Lucky zvako zviri kufamba zvakanaka, asi isu vamwe zvinhu zvedu zvichiramba. Aitaura mashoko awa. Ndakabva ndati regai ndiperekedze mwana wamai vangu. Takabva taenda kun'anga kwambuya kumufakose. Tichisvika ini ndaiva ndisingadi kupinda maitwa zvekushopera zvacho, ndaida kungosara panze. Sister yangu akabva andimanikidza futi kupinda mukati. Ndakati ndichipinda ndakatambirwa nemvura yandakadirwa, ndikapopota ndichiti muri kundidirireiko mvura yei? Vakabva
vanditi imvura yekugeza munyama. Ndakabva ndanzi uri munhu akaita sei asingadi kugezwa munyama. Takazobva kun'anga kuya ndatobhowekana. Ndakange ndabatisawo umwe mufesi mari yangu ndichiti vandihodhere vondiunzira. Saka ndakazoreceiva call ndichinzi staff yangu yandainge ndakahodherwa yose yainge yabiwa nematsotsi. Ndakabva ndadonha ndokubhuroka paya. Ndakazama kutsvakawo kuti ndige ndichibhalansa but zvakaramba. Bhizinesi rangu rakabva radonha. Izvi zvakaitika mushure mekunge ndabva kun'anga kuya kwandakadirwa mvura. Ndakabva ndaona kuti sister yangu ainge aita plan yekutondidonhedza but handina chandaitadza. Mari yose yandaibata ndainobhadhara school fees nekutenga chikafu. Ndaitobuda mari panochengetwa vanhu 5 kutengera food uri 1 nekubhadhara fees panenge pakaoma. Pandakaona kuti ndabroka ndakabva ndaenda kuSouth Africa kunotsvaka basa. Ndakasvikira kumba kweimwe cousin yangu ndokubva andibatsira kutsvaka basa. Ndakabva ndatanga kuwana basa rechigadhi. Ndaisarida basa iroro but ndakazongoshanda ndainge ndisina option. Cousin yangu akanditi kuno kuJoni hakusarudzwi mabasa. Ndobva ndava kushanda ndiri gadhi. Ndipo pandakazosangana naTrevor, murume akazondiroora. Trevor uyu akange ari chef kune imwe restaurant kuCape Town. Ndakati ndaroorwa naTrevor akanditsvakira basa ndokubva ndava waitress parestaurant paishanda Trevor. Takashanda naTrevor ndokubva tatenga stand yedu kwaRusape ndokubva tabatsirana kuvaka nekuti taibatanidza masalari edu tobva taronga zvedu tiri pamwe chete. Asi ndakazoti ndaroorwa naTrevor nhumbu yakaramba kubata. Ndakazama zvose kuuchikwa kuenda kwadokta zvese zvakaramba but naTrevor takange tichingowirirana chete. Zvakazoitika manje Trevor uya akazofurirwa nehama dzake achinzi haungagari nengomwa yakamedza chibereko. Ndizvo zvaitaurwa natete hanzvadzi yaTrevor. Ndainzi ndakamedza chibereko ndaiudzwa magara mwoyo chaiwo asingabudi mumwoyo nanhasi. Ndakaita munhu wekugara ndichingochema zuva nezuva kutsvaka zambuko kuti pamwe ndingabatawo mwana. Saka naTrevor rudo rwedu rwakatanga kupera mbichana. Takanga tava kuti tikaronga tikawirirana. Trevor aizoudza hama dzake zvatinenge taronga. Ndaizoona Trevor uya ava kuchinja futi nekuda kwekutadza kuita mimba kwangu. Trevor akazouya nemadivorce papers achiti tidambure muchato. Aida ndingosaina madivorce papers aya. Ndakasaina mwoyo uchirwadza ndokubva Trevor anditi imba tora zvako. Imba iyi yandakanzi nditore imba yatainge takavaka tose. Saka naiyewo Trevor kunyange zvedu tainge tarambana aivawo nepower paimba iyi. Asi apa akambonditi nditore nekuti munhu akange aine pride but deep inside his heart akange aine interest neimba yatakange takavaka tose. Inini ndakazobva kuCape Town ndaneta nekushanda plus nekudzingwa kuri kuitwa maforeigners muSouth Africa. Ndakabva ndati regai ndinosetla hangu kwaRusape kuimba yatainge tavaka tose naTrevor. Ndakabva kuCape Town paya ndikasvika pamba pangu kwaRusape. Pakange paine munhu wandainge ndakati achengeti, mukadzi uyo wandichati amai nomusa vaichengeta pamba pangu. Akanditi mother, madzoka murume wenyu akabva pano nezuro akachekesa makii. Asi ndakanzi ndisakuudzai. Ndakati ko inga Trevor zvaakamboti hana basa nemba yatakavaka tose ko anga auya kuzoitei. Mubvunzo wandakazvibvunza ndakazopindurwa ndaenda kwamadzibaba. Panguva iyi ndakati regai ndipinde mumba. Ndakapinda mumba iya madziro akange ari plastered and skimmed zvakanaka. Chakandishamisa ndechekuti madziro emumba airatidza kuti aiparwa achinamiwa. Zvakandinetsa kuti reason yekupara madziro wapedza kudaro obva waplasta zvekare ndeyei. Usiku ndakabva ndatanga kurwara asi ndakasvika pamba apa ndiri right ndisina pakange pachimbondirwadza munyama yangu. Ndakangoti pamwe kwakange kuri kuneta nekufamba long journey. Ndakazoti kwava kuseni ndakamuka ndokubva ndaenda hangu kubackyard kuorchard ndichida combo stretch makumbo angu. Ndakasanganidzana nerimwe zinyoka iro rakange
rakatsvukisa maziso. Ndokubva zinyoka riya ratanga kuuya kwandiri. Ndakavhunduka ndichibva ndaskrima nekufenda ipapo. Mai vakange vachigara kukakoteji pamba pangu vakazondinhonga pasi ndafenda. Ndakazotopepuka ndakumurwa hembe ndakange ndichidirwa mvura. Ndabepura paya ndakamboti asi ndiri kurota kani. Amai vaichengeta pamba pangu vakabva vanditi, "Mother, ko mavhundukei kubva mafenda?" Ndakatsanangura ndikati ndaona zinyoka muorchard. Mai nomusa vakabva varatidza kushamisika ndokubva vati, "Nyoka?" Vakati, "Ina handisati ndamboona nyoka kubva ndigare pano. Muorchard mainge makachena, asi chakatishamisa nyoka iyi hakuna akange achiziva kuti nyoka iyoyo yainge yambobva kupi." Ndakazopinda mumba ndokubva ndatanga kunzwa kutsva muviri wangu wose. Ndakatozofizuka ndatova murwere. Apa rakange rava dhei rechitumbu. Ndakagara pamba apa. Mai nomusa, munhu anomboita zvokuenda kumasowe, akabva andikurudzira kunoona madzibaba kwaaimboenda achinoshandirwa. Takabva taenda kwamadzibaba kuya. Tasvika pakirawa paya yamadzibaba. Madzibaba vakazunguza musoro zvekuratidza kunzwa tsitsi. Ndokubva vati kwandiri, "Amai, dai muri umwe munhu manamata." Ndokubva vati, "Mutende vadzimu venyu vari kukuchengetai. Nhasi uno dai muri kutochemwa mafa." Ndakarohwa nadzo tsananguro. Madzibaba vakati, "Amai, mukaramba muri pamba apa muri kuzofa. Murume wenyu akaisa mushonga mumadziro emba, ndokusaka makaona madziro akaparwa achibva anamiwa. Maifanira kufa musi wamapinda mumba umu, ndokusaka makabva matanga kurwara dhei ramatanga kupinda mumba umu." Madzibaba vakaenderera mberi ndokubva vati, "Nyoka yamakaona yakatsvukisa maziso inyoka yakasiyiwa nemurume wenyu achiti mukangorumwa nenyoka iyoyo chete mobva matofirapo." Madzibaba vachipedza kutaura, ndakadonhedza misodzi ndikati, "Ndakatadzeiko panyika pano? Nekuti handina mwana, handina zvekare munhu anondida, hama dzinondivenga. Murume futi wandakange ndapa mwoyo wangu ava kuda kundiurayira imba kuti iye ange achizogaramo mumba imomo nomumwe mukadzi." Ndakachema ndikakumbira kundiso, ndikapiwa matombo ekuisa mvura ekuti ndige ndichizogeza nawo. Ndiwo munamato wandakapiwa namadzibaba. Ndokubva vandimwaya muteuro. Ndakazobva kwamadzibaba ndava kunzwa kusimba miri. Ndichingoti gumbo muyadhi kumba, kurwara kuya kwakabva kwatanga futi. Ndakabva ndatanga kuzarirwa ndichipera simba. Mai nomusa, semunhu ainge akanzwa tsananguro dzangu kwamadzibaba, akangondibatirana nanomsa ndokundiendesa kunze kweyadhi. Ende mashura acho ndichingoiswa kunze kweyadhi ndokubva ndava kutonzwa zviri nani. Ndakazofonerana namadzibaba ndichivaudza. Madzibaba vakabva vanditi vanoda $300 kuti vabvise mishonga nenyoka dzaTrevor zvainge izvo zvaainge asiya pamba kuti zvindiuraye. Madzibaba ndakavati vauye ndivape $300 yacho. Vakauya, asi vachisvika pagedhi vakamborira nendimi vachiri kunze kwegedhi vakazoti, "Amai, zvinhu zviri pamba penyu zvihombe, zvinoda kuti ndinonyatsokunosimba nemunamato, saka ndombodzokera ndombonotsanya kwemazuva ndinodzoka ndasimba." Madzibaba vakabva vatora kabheti maya kavo ndokubva vambendekera vachiti, "Gezai munamato wandakupai zvinombotonhora ndinodzoka." Apa vaitaura vachitofamba vachitoenda. Ndakasimukawo ndikatevera madzibaba ndava kutya kupinda muyadhi. Ndakazotonzi namadzibaba, "Madzimai, motosimba, tichambotogara murenje kwemwedzi tichinamata pamwe nekukumbira Mwari simba rekuti ndinokwanisa kunobvisa mishonga wenyoka izvo zvakasiyiwa naTrevor." Saka izvezvi kutaura kwandiri kuita ndiri murenje namadzibaba zvakaoma kungozama kondodii hama dzangu. Hadzindidi hama dzangu futi. Ndinoendepi? Ndanga ndatiwo zvandauya kumba kuZimbabwe ndava kuchizororawo, zvino pamba pacho ndiri kuda kupaurayirwa. Zvakandiomera shuwa. Hapana kuzorora apa, iko zvino ndiri musango. Nobody knows
tomorrow sure ndakauya ndichiti ndava kunosetla pamba pangu, zvino pamba pacho hapasi kugarika, zvakaoma hama we, ndodzokera mukuloja ini ndakavaka here? Ko iyo mari yerendi ndinenge ndava kuiwana kupi? Musoro wangu uri kuita kupisa izvezvi nekufunga. Dzimwe pfungwa dzinomboti dzokera hako kuJoni unoriska urimo muJoni, unokwanisa kungoramba uchingoshanda nyangwe zvimwe zvimabasa kana zvekiyakiya kana chistay in maid. Ndiyo nyaya yangu, ndipeiwo mazano vedare. Ndotsikisa here dzekudzokera kuSouth Africa? Yo, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi kutaura kudai ndiri murenje, kana kuri kunzi kune kwamunogona kumbokiyakiya. Vanhu vari kupiwa madays kubhodha uko, vamwe vari kupiwa the whole year chaiyo kubhodha, vamwe vari kutoti vakapiwa 3 months vasina kana kumbobvisa kana cent. Kana muine pamunogona kuwanda muchishanda maybe as a stay in maid, motongogadhira muchitongoshanda as a stay in. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa navanzvadzi vedu, ngativabatsirei. Hanzi handina kana chimwe chandinokwanisa kuita muzimu, ndaitiwo pamba ipapo, ndichazoisawo maloja 2-3 upenyu uchitoenderera kumberi. Hanzi handina kana start, zvakaoma kuda kuurayirwa imba nemurume kuti anga achizogarapo neumwe mukadzi uyo waakatiza naye kubva muSouth Africa. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Kumanaka as a nation tine hutsinye. Inzwaiwo nyaya iyo yandakatumidzirwa. Nganzi mukoma, how are you? Muri sei zvenyu? Please post my story as anonymous. I am now a truck driver. Ndiri kuita zvekudriva matruck kuno kuPoland, but moyo wangu uri kufunga umwe muchinda uyo wandakashanda naye apo patakange tichishanda tose kumapurazi ekwaZZ. Saka nhau idzi dzinondibata dzemaribet nekuti dzinondifungisa makare apo pandakaitira mudhara iyeye uyo akange ari best friend yangu utsinye. Ndinongoti kana uine zvaunenge uchida kuita muupenyu, famba uri wega kana kuti famba nemudzimai wako, usainvolva vamwe vanhu vasina dhiri newe muupenyu hwako, nekuti munhu anogona kutokukanganisira life sekutotamba sekutoseka ende zvaunombomuita panenge pasina. Zvakaitika mukoma ndezvekudai, bhururu wangu akati ngatishande tireze mari titenge motikari. Ini ndakazowandirwa nekuronga, handina kukwanisa kuzowana mari yekutenga motikari. Mari dzaainge akaunganidza yainge isingakwani kuti ange achizobhadhara duty. Saka vakomana vaya vemubhodha kavashaye plan, kwakange kusati kwatombovanana naZaki makore acho iwawo. Saka vakabva vamuti iwe sezvo uine permit, nekuti takange tiine mapemit edu ngataidhindirwa pagore. Vakabva vamuti saka zvatava kuita unototi zvebasa hauchatodi, kana South Africa hauchatodi kana kutoiona, you are a returning resident. Saka ndivo vakazomuitira madhiri acho ose nemari dzakange dzichidiwa kuti ange achikwanisa kuzoyambutsa motikari. Sezvo akange ari munhu aivimba neni, akati shamwari, ndinotya kuzobirwa kana mari yangu mubhodha, hande tose tinotenga motikari. Ndakabva ndati pakanaka hama, ndisu uyo takananga kubhodha nemadzimai edu. Ndokubva asarudza motikari yake yaainge atutumidzirwa naagenti vaya vanotengesa motikari. Ndokubva vaitira madhiri avo, but ndakange ndatobatwa nemweya wegodo nebitterness. Takazoyambutsa motikari mukoma, takaswera muswere wese wezuva takangochenesa muromo nenzara. Kwa process yacho ndakange ndisingazivi kuti iri slow kudaro. Motikari yakazoti yayambuka, murume akafamba nemotikari yake, ndokubva achizondisiya pamba nemudzimai wangu. Ivo ndokubva vachizoendererawo mberi nerwendo rwavo. Pakuzodzoka munhu haana kuzondiudzawo kuti ainge ava kutodzoka kuSouth Africa, motikari yakambosara nekuti yakange isina maplates. Murume akazotanga kunyang'anya mushure mekunge ava kushandisa motikari yake muSouth Africa. Saka zvandakaita mukoma, it was only one phone call. Ndikatofonera vanhu vekuzimra ndikavapa madetails acho ose kuti pane umwe munhu akaita zveribeti akati iye is a returning resident
but kunyepa kwake nekuti nditori naye pabasa kutaura kudai. Nerimwe zuva akati achiyambuka bhodha ndokubva motikari yabatwa ikanzi haina kubhadhara juti. Motikari iyoyo mukoma akazoishandira, akakwereta mari nekuti aitya kuti ainge achazotorerwa motikari. Akazoita gore rose achishandira mahara kubhadhara juti. Mhuri yeZimbabwe ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Kuna kwatiri kuenda as a nation. Hanzi ndakangobhoyekana kuti ndainge ndazvitadza ko iye ainge azvigona sei. Hanzi ndo pakangobva grudge ipapo kuti ko iwe wazozvigona sei. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava vehutsinye vari kuPoland. Zvakangooma hazvo veduwe, but vati kana woita zvinhu, ita zvinhu zvako uri wega usinga involve vanhu, nekuti ukakanganisirwa chaunenge wakanganisirwa unozongochema uri wega. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.